Masquera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya pa nino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chukua garaba subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nas muri Zimbabwe itakuigira inyaya yemukadzi wamuri kuona pa picture yo. Mukadzi anonzi Betha uyo anga ari housemaid arikupiwa mhosva yekubira bosi wake mari inokwana kuita $13,000 pamwe chete nema items are worth $23,000 muri Zimbabwe. Zviri kunzi murungu wake pakaona zvinhu zvake zvichibiwa akainstalla CCTV mubedroom make inova iyo panova ipo pakazoonekwa Betha uyo achiba mari yanga iri papo muri Zimbabwe aronzi pakasungwa akabvunzwa kwanga akaisa zvinhu mamwe items akawanikwa kumba kwake mamwe akawanikwa kumba kwehama dzake muri Zimbabwe. Sakutaura kuno kwatiri kuita ari mumaoko emapurisa. Mukadzi uyu akanyimwa bail nekuda kwekuti anga kutogadzirira mapapers ekuti aende kuUK. Saka hanzi anyimwa bail nekuti anokwanisa kutiza achienda kuUK. Nyaya yakaoma muri Zimbabwe, tichingoti kudzimba uko ngwarirai muri Zimbabwe. Ngatinoti sei mamovements evashandi vedu muri Zimbabwe. Ndonyaya tatakuigirai muzvara nhasi. Tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.